takabva pachikoro kwakudzike mugadi wati ndinode kuti zvinhu zvangu ndichiita zvinode ropa. Ndikati nyaya ipapo nekuti zvikoro zvizhinji zvine satanism ende vana vari kuita zvakawanda. Saka kana padeurwa ropa kudaro mangwani pamwe tozoti tagara kana 1 week 2 weeks tozoona zvakudii, vana vakuputsika, vana vakudii. Chikoro ipublic institution, haisiri private institution yekuti iwewe wega unondotora wana chiremba. Upenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Kangamire defendant anonzi Wamunyono talk more, wadaidzwa kudare renyu naishe wavo Ishe Bvekerwa. Ishe Bvekerwa ari kuti nyaya ndeyekuunza n'anga paBvekerwa school mudunhu rangu usina mvumo kubva kuna sabhuku Ishe naMambo Makoni. Yanemboudza kuti pane mari zvichaitwa izvi. Taura Ishe. Azema. PaBvekerwa primary school samure pamunondio headmaster. Pakabiwa mapanels emasolar panels. Zvadaro vakashedza n'anga andozvakaishedza vachiti ndada kuti zviitwe sei. Izvo zvava zvangu kwandioite nokuti kana pabirwa zvinhu zvinoenda mumapurisa. So vakashedza n'anga ndozondifonera vachiti pane n'anga iripo kuchikoro. Ndikati dini bakutitaurira bakutitaura n'anga inoti yato pachikoro. Ndikavarambidza kuti ai hazviite kuti muite basa ramuda kuti apa pachikoro ipapo. Asi havana kuda sei havana kuteerera. Wakaendera mberi nebasa ravo nen'anga. N'anga basa ravo ravaita n'anga yakati kuti ite basa rayo inoda ropa. So ndofanira kuzotsvakwa huku yerenga kuti mbudzi yakaziva kuti kuve neropa kuti n'anga iite basa rayo. Zvadaro ini ndakazovashedza kudare rangu ndichiva pamhosva yekuti zvandanga ndataura kuti musatese zviende mberi nezvinanga zvenyizvo ndozviravashedza kudare. Ndikavaripisa kuti havana kuteera zvandataura. Asi mazvina manje yeropa iyi ndikatiti ndaita mudiki handikwanise mandese ndiende kuna mambo wangu. Mawaripisa chii? Ndaripisa mudzi. Izvo zviri kutaurwa pamusoro yemambo wangu zviri kutaurwa ichokwadi kuti ndozvendakaita. Taura ini musingaomberi. Zvakanaka. Ndabvuma mhosva yake. Uri pachii? Asi panyaya yeropa ndopazosudza Ishe zvidakwedza ndopakashandiswa ropa pachikora. Ndavana kuziva vafuta rake ndozvazoita kuti Ishe vazoreva kunyora. Chida iwo headmaster ndio wakatotsa kunyora kuti wakafamba sei nenhaka yavo ndare ijikero kuti chii chakanyatsoitika kuti wasvikoka kuzoita izvo chii chikoro zvechi uye wakazobatwa here vanhu vacho Awasati. saka yakasenzei n'anga iyo? Changamire wangu chekutanga ndinoti ndinokudza saduni wangu
Chechipiri, hasha dzimwe dzenguva dzinokupinze muna taiserewa. Ndingangoti ndichisvike munzvimbo ndakabirwe kakawanda pachikoro. Nekuda kwekugumbuka kuti zvaramba zvichiendeka, mapurisa ndaramba ndichienda. Hapana chiri kudini, chiri kubuda. Saka ini ndakataurirwa nditori muno mutaundi. Ndafambire school business. Mbavha idzi dzakuti dheerera. Ndokutsvakawo kwakone namba dzendakapiwa kwakufonere n'anga. Ndikangoti handina kufonera ipopo, ndakasvika kuchikoro changa chiri china. Ndasvika chiri china, ndakabva ndagumbuka. Ndichingosvika zvikazi ndo zvaitika masoro ese akudini, hakusisina. Rekodhi yekubirwa yanga yandinyanyira. Ndakabva ndakugumbuka kwakufona kuti kana n'anga dzichikwanise kuuya dzigadzire vanhu ava kuti vadini vabatwe. Friday yacho ndakamukire kuende kupolice station kwa Matsika. Wakanditaurira kuti suspect ndiani? Tikati inini handina masuspect nekuti zvinhu zvakaitika handingati ndine suspect. Asi bundu rangu ngerekuti ndaramba ndichibirwa. Saka inini ndiri kuti kana ndikakwanisa dai ndadaidze one n'anga inondigadzirira. Naizvozvo ndakauya kuno iri Saturday ndikatori n'anga achiti vanobva somewhere kudarika Kaire's. Vakati tinozvikwanisa. Taenda. Ndikati ndanga ndine umwe wangu chairperson kuchikoro. Vakati zvigoni kuti tiite zvinhu izvi Sadunhu asikadini asingazivi nemasabu. Ndakafonera sabhuku Denere. Ndikafonera sabhuku wamwe waDenere zvakare vanoshandise roti ndakufunda. Vese vanga vasikabatiki kusvikira vazonditi tiri kuHarare. Ndakapfurira ndikafonera wamuzvare. Ndikati ndo nyaya iripo. Ndaedza kuti kufonerani Sadunhu dziri kudini? Dziri kuramba. Ndakaenda pana sabhuku wanova mupatsi. Taedza kufona ndataura nyaya zvikazi iyi nyaya inini handidini handiikwanisi. Zvakutoda Sadunhu iwapai pachawo. Ndovane wazoedza kufona yaramba kufona. Ndobva tasvike pakuzobata Sadunhu. Sadunhu ndotaura nawo, ndakapiwe foni kwakutaura nawo. Sadunhu ndo nyaya iripo. Vakati inini mudunhu rangu hamudini handizvibvumiri. Ndopendakakakwadza ndikati saka dambudziko iri rinoramba richiende mberi here ndichingobirwa pachikoro. Ndakadzoka vakangoti inini handizvibvumiri. Semunhu anga ari neshungu nemasoro akabiwa anova ndiwo anopambe mvura. Ndakati n'anga tikati no ndo zvaitwa. Asi chekuita inini hapana ngekuti mwanga matodini mauya. Takabva pachikoro kwakudzike mugati. Wati ndinode kuti zvinhu zvangu ndichiita zvinode ropa. Ndikati ropa rinongataura zvikazi kana jongwe. Ndakatore jongwe rangu bai mudanga. Ndobva tadzika. Ndikanza chiuraya wega jongwe. Wabva ndauraya kwakuise pakabiwe masoro. Wakati alright, isusu tadini tapedza basa redu kwakutopira kugadheni. Ndo mamirire zvakadini ezvakaita. Sadunhu wakazondidaidza kuti waite zvisina mutemo. Ndikati ndinobvumirana nazvo. Asi chikonzero nhasi ndinacho chishungu izvozvo kuti chikonzero dai ndakwanisawo hangu kuti ndibatsirwe nekuti zvaramba zvichiitika. Saka Sadunhu akatipe muripo. Ndikati ndinobvuma nezvemadini nezvemataura. Tiri padare ndopekazopinde vamwe vanhu vane pfungwa dzakasiyana siyana. Tichaziya seiko kuti chikoro chedu chakachena kana kuti mwatounze satanism pachikoro? Ndopendakati nyaya ipapo. Kana zvakadaro ndiendese mberi kwamambo Makoni.
kana kwamambo Makone kuchikwanisa vachikwanise kundipawo kuti ndichenurwe kuti ndakamira sei, uye nekuti akabe zvinhu zvechikoro izvi ndiani, nekuti dza 6 times ndichibirwa zvinhu zvinokosha. Saka vanhu vanga vari kuchema kuti pamwe headmaster ane huromba. Saka nekuda kweropa iroro ritakadeura ndizivi kuti purpose yen'anga yakuti zvidaro zvanga zvakamira sei, ndo zvendati ndiri kukumbirawo changamire wangu kuti kuchenurwa muripo nekupuwa vana chiremba kana muchikwanisa kuti zvibude pachena. Ndatenda pane nyaya ipapo nekuti zvikoro zvizhinji zvine satanism ende vana vari kuita zvakawanda. Saka kana padeurwa ropa kudaro mangwani pamwe tozoti tagara kana 1 week 2 weeks tozoona zvakudii, vana vakuputsika, vana vakudii. Ndosaka ni Ishe wako wakaona kuti zven'anga yoyayo mundoisa ropa muchiita so hazvizonzikanwi kuti kubirwa here kwawakaita kana kuti urombwa hwavakuunza mumusha. Ipapo padi normally kana padaro kazhinji waifana kuenda kwaIshe wokumbira Ishe vane matare avo avaikwanisa kuunza kuno kuti zvionekwe kuti chii chiri kuitika, zvinhu zviri mulaini negwara redu rechiungwe. But kana wakuuya chikoro ipublic institution, haisiri private institution yekuti iwewe wega unondotora wana chiremba waunobva Gairezi anindokuruta wataura kuti akabva pasi ng'ale pasi kwenyika ouya wega. Muno muMakone hatina here vanhu vatinoziva kuti hawana urombwa, hawana zvidhoma, hawana kuita vanokwanisa kuti vatibatsire? Ndo mubvunzo ndazokubvunza kuti ko up to now zvaitika mapanero acho wakaona here pamusoro yechangamire? Masola hazvisati zvauya. Ndingangoti ndakambosvika rimwe gore futi ndabirwa. That was 2021 or 2022. Ndakasvika kuna Sadu ndikakumbira kuti ndanga ndichikumbirawo kana zvichibvira nekubirwa kwandiri kuita kuti mungandipawo vana chiremba here. Ivo vakati handigoni kukupai vana chiremba. Vakandirifeya ndiwo nyakundipa foni. Ndikafona kuno zvikazi aiwa ari ukoko ndisadunho zvakare anokwanise kuite matanho, isusu hatikwanisi kuuya ngoti ndisadunho. Ndakafona ndikavatsanangurira ndichibva ndangonyarara zvakadaro. Kunoko hakunai, tinana chiremba, dare redu rinana chiremba. Ungadai wakauya pano padare sekuuya kwawaita dodi kana kuti ivo even Ishe vanoziva kuti tinana chiremba tinoshandisa mudare redu rechiwanhu kuti vaite dare iroro. Saka tinoona paine mhosva, nekuti mhosva iri kutyirwa kana yavari kutyira ivo ndeyekuti hatizivi kuti, nekuti dai yanga iri yekuti wakarapa kuti pawanikwe zvinhu handiti ungadai wakazviwana, but hapana chawakawana. Saka wakasiyei? Ndo mubvunzo unoramba Ishe wainawo kuti kana kuti iwo wakaita izvo zvokuti mapanels acho awanike, hapana chatichawanikwa. Saka chii chakasiyiwa? Ungange uri kuseenzesa kuti pabiwa kuti uye pachena, and as a public officer haubvumirwi kuti uite zvinhu zvakadaro papublic institution. N'anga unoidaidza kumba kwako wemene, yoitwa kumba kwako, not papublic institution. Oro kuti mudzimba dzenyu dzamunogara ipublic institution, haisiri imba yokuti imba yako yawakatenga.
woita zvakadaro, nekuti mangwani panozouya umwe ogara akuvhumuka mumba imomo, akuona zvinhu imba imomo, iwe watransfer, nekuti nhasi unotransfer unzi chienda kwakati, iwe wasiya wati isira mhiko, nekuti n'anga dzinenge dziine mhiko, zvinokanganisa. Saka pakakanganiswa ndoyati kuti wadare toita sei. Da sezvo society iri kufungidzira kuti headmaster wanenge wakatiitira zvisizvo, zvinenge zvakadii chakanaka kuti wamboonekwa nachiremba wedu kuti haana zvakaipa here zvakasiyiwa pachikoro ipapo. I think sandizvo ndo zvamunoda, then tozomupa muri. Haro kuti imimi munozvionawo sei kuti community izoziye kuti no hapana chakasiyiwa chakaipa. Ndo zvatinoda kuti tadzokera kucommunity kosa zvawasana kuti okay. Yatoveka kuti wakawarweka, asi I think tochienda kuseri kwechuru kuti zvindoreva. Ndingada kuziva zvangu kuti since wari head wana deputy wavo kana TIC kana mheno senior teacher ipapo, iyo avachangamira ava zvitwauya nani ivo vavasi pachikoro mauya nani anozoona kuti kuri kuchenerwa kwamangu machenero SDC yenyu iripo here panani wenharaunda vanobata nechikoro nemi pane manguva mega kudai muripo machena chakamira ngatifambe naticha wanari no problem. Saka moenda nawo kuna chiremba, simuka yenyu muende. ndatenda changamiro wangu. Muchadzoka isati yapera. Zvakanaka. Muchadzoka. Moenda saka sekutendera wasvo kuti ndikuona nyaya yekupfumana panapa. Iwe murume iwe ndikuonawo uri munhu uri kunzi une zvawakaita pachikoro, asi handina kuona kuchireka ipapo wakaita wakazvichemera. Asi pachikoro ipapo patori nevanhu unenge uinavo, vanhu ivavo ndo vari kutounza, vari kundotaurira vanhu vari mudhuze nemumusha kuti uyai pakati pane zvakati pane zvakati, ndo vari kutobatsirana nevanhu vari kubva pachikoro. Saka kuti iwewe manje society iri kutoti haichakudi pachikoro nekuti vari kuti society iri kuti hatichakudi iwewe wauya kuzoda kuona uri kuzvisimudzirei izvozvo, hazvinei newe asi zvine vanhu mukati. Wabva ivo wazonzoo kumusha kwenyuwo imimi munenge muine matare nei muchiita. Saka ratoo jambwawo rekuti zvekwenyu kumusha hausa hamuchadzigadziri, iwo wachiita nekuti wakuru waizviita vanenge wakafa. Saka chiremba azoti aiwa ina handisi kuda kuti ndipo kuchajai zvakawanda, ndiri kuda mbudzi nhatu, asi pambudzi nhatu ndinoda kuti mungondipa mbudzi imwe chete chete, dzimwe mbiri mozondipa iyo vanhu ava wadi wabatwa wauya iwo ndo wachazoripa zvakawanda. Asi chetinoda kukuudzai nechekuti uyu munhu akauya achiita basa, kubvira kutadza basa haana zvaakamboita zvinokanganisa mhuri yepachikoro, kana kuti iwo unonzi une ropa kana chimwe chinhu chawakabata hauna, imboneyo jambwa zvaro. Saka ndipei ndigadzire
ivo vanhu ivavo vari kuita izvozvo kana vazobatwa ndo vachazoipa kuno nasekuru. Saka vabva vati regai ndibvisa hangu mbudzi yacho, vabva vabvisa mbudzi yacho vachibva vazopuhwa zvavapuhwa wese vari 7-6 kunzi chiendai mundoita pakabiwa zvinhu izvozvi, mundoita izvozvo nhasi, maita mozodzoka ini muchidiudza ini ndatotuma zvinhu zvavo. Ndo mafambiro ataita anenge anokandasiya handiti hana cha handiti ukazviita tsuru chimadzishe unoona kuti zviro zvako local. Ukandodaidza ng'anga dzako kubva kunze manje munonetsana nemadzishe, then hazvizokufambiri zvakanaka. I think yapera to hauna rakuenda vanotaura kuti aiwa zvakachena, vanhu ivo toona kuti rinofamba sei dare iroro ravapuhwa. Okay, mosimuka imene Linda kuna mtu yoko kwa post. Badala $50 this month. $10 badala nasi. Okay. Ngati titomirira saishe chimirira idare racho timboona kuti rinopera sei. Vanhu ivavo ndo varizenga vakudi. Kana kunouka mambo kana kunouko hakuna kumbodaidzirwa kuti mambo vanonga vachiri asi changuti zvinhu zvinofanira kuita makosi sikabagana vati ndichazopuwa nekosi vanazvaivavo chiremba atiite zvakawanda kana ivo vacho vafamba uchabhadharwa nevanhu ivavo asi wakawanda kana anzi vanhu ivavo i4 ndomucommunity imomo mucommunity asi hanzi vane vamwe pachikoro ipapo vari unotaura kuti headmaster abuda endai mundopa headmaster ati vanenge vachipa information. Alright, tosimuka.